Masquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya neno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigirai, nyari kupisa, nyari kunedza, nyari budi tukana comrade Nyoka Yemabunu, former ZANU-PF member who is now aligned to faction Yabageza, abuda achi-exposer chizitiko zvikuitika mubato rezANU-PF charaye achitani intel yakareceiva yekuti vachiwenga vakaramba mari yakabva kuna Chivayo inokwana 50,000 akabuda achitaura about mari dziri kuda kushandiswa kubraiva maveterans abuda achipa warning kumaveterans ari kunzi achatambira mari idzodzi muri Zimbabwe hazvina kumira mushe ndofunga takaona maveterans akapromiswa kuwana kwachidhirirawo maballs muri Zimbabwe abuda achitaura zvakare about the Pomona deal remwana waMnangagwa chinzi aiwa pane mari dziri kutorwa chinzi ZANU-PF iri kuluta muri Zimbabwe. Tingade kuwesitanga itongo kunzwisai audio iyi muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section chingoti kana usati wasubscribe please don't forget to subscribe kuti tirambe chikupa news dzakaita seidzodzi chingoti maawa anotevera tinenge chikupai zvakare dzimwe nhau. Thanks for watching. Hatisi kudzokera kumashure pane urongwa hwekubvisa Mnangagwa muhofisi huru yekuva ari mutungamiri wenyika. Ndati ndibudise pachena nhau iyi ndava varakashi vakatengerwa mafoni naMnangagwa vari kuenda kumamisha vachiti nhau ine chekuita nekubviswa kuda kuitwa Mnangagwa haine nechekuita nemaZimbabweans asi nhau yaNyoka Yemabhunu nemabhururu ake ndiye ari kuti aiwa vakuda kuti vatsautsire plus Nyoka Yemabhunu anobva kuopposition party haasi weZANU-PF. Isu sepresidium takabatana navachiwenga. Aiwa izvozvo tazviramba makuhwa akadaro nenyambo. Nhau yatinayo yekubvisa Mnangagwa haisi nhau yavachiwenga, inhau yevana veZimbabwe vari kuti Mnangagwa munyepi mukuru haana chinhu chaanogadzirisa pamusoro pekugadzirisa Zimbabwe. Akanyepa akati kuchapindwa chikoro mahara, hapana chakazofa chakaita, hakana akapinda chikoro mahara. Akanyepa akati zvipatara vanhu vacharapwa mahara, hapana akazorapwa mahara. Saka audio yangu nhasi iyi iri specifically panyaya ine chekuita nemi vabereki vedu, nemi mayouth edu ari kumamisha across the country. Musanyeperwe kunzi fight ndeye mafaction kana kuti tiri kuda kuti tizadzise zvido zvedu bodo. Nyaya iyi ndine chekuita nevana veZimbabwe. Zvekuzoti ED anoti ari kuwirirana navachiwenga maningi, isu hatinei nazvo izvozvo. Vachiwenga havazi president ndi vice president. Mnangagwa madecision ake ezvino haasi kuita nachiwenga, ari kuita nawiki nechivhaya, ari kuita naNatagwire, ari kuita naTungwarara. Saka that's the reason why vachiwenga vakaramba 50,000 yakabva kuna wiki nechivhaya akati handidyi mari dzakasviba. Saka regai tikutaurire vana veZimbabwe musanyeperwe muchinzi Nyoka Yemabhunu ndiye arida kuparadza ZANU-PF. Hatisipo pakuda kuti tiite zvinhu zvemahumbwe kana zvinhu zvokuti mupusiswe. Imi makanyeperwa naMnangagwa achikutaurira kuti chikoro chichapindwa mahara, vabereki vachazorapwa mahara. Nanhasi makazorapwa mahara kupiko. Saka nhau yatakatarisana nayo haisi nhau yangu ini Nyoka Yemabhunu, haisi nhau yemumwe munhu, haisi nhau yemaindividual, but inhau yenyika. This is something to do nemararamire enyu. Munorima muri kumusha ikoko, marima kudaro munotorwa fodya mahara. Iye nemhuri dzake voita mari. Nhasi unoona maona document rabuda rine chekuita rakaexposwa nawiki rakaexposwa naHope Wechimwa, rine something to do nenyaya yePomona nanaDherry Shungwaya. Yakare mbavha imwe chete yakatorera mari kuhealth, vari pamwe chete mwana waMnangagwa. Vabva ikoko izvozvo vari kunobira futi mari kuPomona. So Pomona deal riri iproject yemwana waMnangagwa naDherry Shungwaya yekubira zvayo mari nyika zvinozvi city council uri kuloza millions every month. So tati tikubudirei pachena vese vari muHarare muri kuziva zvinhu zviri kuitika
kuti tiri parwendo rwekudzinga Mnangagwa. Senderai amai venyu vari kumisha, senderai baba venyu vari kumisha, senderai hama dziri kumisha kuti dzizive chinangwa chatakatarisana nacho. Ndava vamwe vakutyisidzirwa vachithreatenwa vachinzi aiwa takakuona kuti unoshandisa WhatsApp uchasungwa. Hakuna mutemo unosunga munhu nekuti ari kushandisa WhatsApp. Never. Musatyisidzirwe mumamisha imomo. We are about to take a very serious control. I'm telling you. Muchaona zvenyu, regedzai vamwe otanzwa vamwe varakasha chiri kana mine simba maningi madi kutanga maburitsa blessing. Hazvina basa zvekuti blessing wati tozoti kubuda ari kungobuda. Handimanzvisa. Inga kana 2017 ana mate madanda vakanga vachingosungwa vari kagara 2 weeks varimo vanobuda. We know what you are doing. Handimanzvisa. Saka hapana na mai vari kumishana baba nana sekuru nemayuthi. Musatyisidzirwe. Handimanzvisa. Then all veterans musathreatenwe namahiya nedofo rinonzi mahiya. Handimanzvisa. Haana control nemao veterans haatodiwa. Handimanzvisa. Imi mao veterans kana makada kutengwa nekupiwa $200 US ruzhinji rwenyika ruchitambudzika, variwo vakafira vamwe venyu vamukasiya kunyadzonya, vamukasiya kutembwa, vamukasiya nzvimbo dzakasiyana siyana, vamwe vakafira kuZambia. Zvapesana nezvamakarwirwa, dai muri vamwe matotanga kutaura kuti ano kana ari mabhoro yenyu imimi perera ikoko inimo veteran ndinomira nevanhu. Nekuti kutambira chibhorani zvatoreva kuti hausi kumira nevanhu, uri kumira naMnangagwa. Kutambira $200 US yaMnangagwa zvikutoreva kuti iwe hausi kumira nevanhu, uri kumira naMnangagwa. Saka let it be clear and warn you, some of your veterans who are selling our country because of $200 US. Zvizivei kuti the days are numbered. And nyandi kutaura pano ndekuti wese mu veterans ari kupiwa mari kuti utengese nyika nekuda kwemari, utengese nyika yeMazimbabwe ari kutambudzika nekuda kupiwa chibhorani. Zivai kuti pa next agreement yatazotarisana nayo makaona vese vaiswa zvibhorani, vaisirwa zvibhorani, makaona maakusiiwa, musazoti brema nekuti atidi kuramba tichidhira nevatengesi. Mazvinzwisa. Saka endai muudzana even mao veterans ese akutambira $200 mazita takatopiwa tiri kuacapture mudatabase. Atidi mao veterans anotengesa nyika zvekudaro. Atidi mao veterans anotengesa nyika kusvika pakupiwa zvibhorani. Saka audio yangu ngaende kumao veterans, ngaende zvakare kumamisha kwese. Signal iri kuuya, vageza vari kuuya, is the man of the moment. Tiri kushanda navageza. Everything what I'm doing here, zvine ma blessings navageza. We are moving forward. Asi ndichiti ndichishanda naageza kudaro, azvire kuti struggle ndevageza, azvire kuti struggle ndeyangu. Ende nena handisi kushanda ndega, ndine vamwe vandiri kushanda navo, asi handidi kutaura mazita avo. Varipo vamwe vandiri kushanda navo, asi handidi kutaura mazita avo. Saka nhau yangu nhasi ndeyekuti nyika vanhu, nyika upenyu hwevanhu, nyika mararamiro evanhu, mutungamiri chii? Mutungamiri anofana kugara muvanhu. Handimazvinzwisa ka? Atidi vatungamiri vanouya kuzoita zvinhu zvisina nebasa rese zvokuswera vachibata vanhu kumeso nekuisira vanhu mabhorani muzvipatara musina mishonga, zvese zviri kuitika izvo. Saka tatiti kujekeserei maaudio aya, ndapota ndakumbira vese vari pachannel pano, vese vari magroups atichasekuleta audio iyi, ngaende kumamisha isvike ikoko. Hapana chinhu chiri kuitwa naGarwe chisina magumo, zviri kupera. Hapana chinhu chiri kuitwa naMukodza chisina magumo, zviri kupera. Hapana chinhu chiri kuitwa naMudha chisina magumo, zviri kupera. Hapana chinhu chiri kuitwa kuMazvingoko kune mutundendende turi kushandiswa, zviri kupera. Hapana chinhu chiri kuitwa naMasimirembwa chinolasta, zviri kupera. Soon zviri kupera. Saka taurirana ikoko, vanhu vanofana kupinda mumastreet. Tichakuudzai musapinde mega, musamuvwe nemasaisai anenge achiitika. Mune mamwe masaisai evanhu vanenge vachitaura zvisane basa se. Varoda kukudhivhetai attention kuitira kuti mupay attention kwavari vasina option. Musapinzwe mumastreet zvisina signal. Musapinzwe mumastreet zvisina order. When time is right vageza vachange varipo vachikuudzai. When time is right muchaona tichikuisirai pachannel takomana chachaya. Star kupedza nenhau. Upenyu hwenyu semaZimbabweans ndo watinochemera. Mararamiro enyu ndo atinochemera. So therefore atizombofa takapeta maoko kuti toziva kuti ninga hana kana lingi raanaro, ninga hana kana signal yaanayo. Anzi aroda kungopinda ada kupinza vanhu mumastreet kuti vanhu vaende vanorohwa. Aiwa izvozvo nyoka yemabhunu kana kuti kid marong azviramba. Saka isu tiri kushanda tose seZimbabwe.
zvamakaitirana ikoko kupolitics dzenyu, dzingava dzekuzanu PF, dzingava dzekuopposition party, zvamakaitirana ikoko isu hatinei nazvo. Isu hatina vanhu vatiri kuvheta kuti iwe tinofamba newe nenyaya yekuti wakachena. Chinhu ichi ndechemwana weZimbabwe wese. Hatina munhu atiri kuvharira madhoo. Hatina rudzi ratiri kuti uyu mubumbwa haadiwe. Hatina rudzi ratiri kuti uyu mundevera haadiwe. Hatina rudzi ratiri kuti uyu mushona haadiwe. Nyika vanhu haigone kuvakwa nerudzi rumwe chete. Kana even nemakaladzi vanobva kuna naKiremboni kana vachida kupinda muchinhu pindai nokuti muri maZimbabwenzi. Nyika inovakwa nemunhu wese. Hatina atiri kuvharira panze ungava mukadzi kana ungava murume. Nyika inovakwa nemunhu wese. Ungava mutsvuku ungava murefu ungava mupfupi. Nyika inovakwa nemunhu wese. Saka makuhwa ekunzi naNhingi wese anotaurire zvakadi, Nhingi chete ndiye ane vanhu chete. Aiwa, hakuna munhu ane vanhu, vanhu ndevaMwari. Tati tibva tazvikorekta, hakuna munhu ane vanhu, vanhu ndevaMwari. Nhingi chete ndiye ane simba nekuti ndiye ane vanhu. Aiwa, hakuna munhu ane vanhu, vanhu ndevaMwari. Tati tibva tazvitaura. Kana Mwari akatendera kuti zvichaitika zvinongoitika, vanhu ndevaMwari, havazi vanhu vevanhu. Saka tati tizvitaure, hatina atiri kumbofa takavharira dhoo. Ende hapana atisiri kushanda naye. Ende nyika yatinhira vachamisa chaiwo, hatina kana problem nawo isu. Tagara Ngonzora, hatina kana problem naye. The man himself, anonzani Job Scala, hatina dambudziko naye isu. Morgan Komich, hatina dambudziko naye isu. Madzibaba oshanduko, hatina dambudziko nawo. Because vanhu vese ivavo tiri kurwira zamhuri amai vedu, chatiri kuita ndechekuti toda kuvaka Zimbabwe. Zimbabwe belongs to all of us. Hatina chatinorwira. Hatidi vanhu vanopersonalize struggle. Kana kuda kutora struggle kuita muhongonzi teerera ini chete. Ini chaye ndiri pano. Ukona ndichiuya kudai ndinenge ndine macollective agenda, ndine vanhu vanotonga vachitaura pakati vakomana ngatidai, pakati ngatidai. Ndizvo zvatinouya nazvo kuva vanhu. Izvozvo. Saka ngatibatanei tivake nyika. Nyika vanhu. Nyika vanhu. Vachamisa nezuro vakati zvanza zvinogezana. Vakataura vakati rakwata haridi zvaro, harite mbodza. Mazwa akakosha iwo zvokuti makavenga chamisa isu vamwe hatinei nazvo, hatimbozviteedza izvo. Hatiteedze mahumbwe iwayo. Zvokuti makavenga Douglas Ngonzora isu hatinei nazvo isu, nokuti nyaya ndeyenyika. Zvokuti makavenga Morgan Komich aiwa isu hatinei nazvo isu, nokuti tikuvaka nyika. Zvokuti makavenga Kasuku ere isu hatinei nazvo isu, nokuti nyaya yedu ndeyekuvaka nyika. Zvokuti makavenga Job Scala isu hatinei nazvo nekuti nyaya ndeyekuvaka nyika. Zvokuti makavenga Love Mumadhuku isu hatinei nazvo, nyaya yatinayo panapa ndeyekuvaka nyika. We want to build one Zimbabwe, one nation. Tinoda vanhu vanobatana, kwete vanhu vanosikira vachida kuita makaro. Munhu hatisingade, ini hangu personally Mwari ngaanditonge, munhu handisingade ndiChabangu. Ini naChabangu handisangane naye futi. Handibva zvinzwisa. Ini naChabangu ropa redu, Chabangu handidini kunzwa nezvake pamberi pangu. Saka ndiri kuti kudii? Ndiri kuti chinhu ndechevanhu. Kune vanoti anyoka yemabhunu ari kuzviti ndichinhu ndechake, aiwa ine madzameningi muchingonyefera noziye, ende hazviti muvhe izvozvo. Tiri kuda Zimbabwe yakabatana. Vanhu vanofana kumachuwa mupolitics. Kusvika extend yekutoti kwatakuenda kwako. Even hurumende yemubatanidzwa yaitwa apa. Toda kuona mumamisha, toda kuona mumatowns, vanhu vachitaura nezvirimwa chete. Wakapfeka t-shirt yako yeopposition party, wakapfekawo t-shirt yako. Kana makatonwa muri pamwe chete, kana makagocha muri pamwe chete. Anoda kuzova in the coming generation. Atichazonzwa kuti biti mwana weZanu PF anza